Nhasi tabuda takananga kuno kwa Chief Bushu kunzvimbo inonzi kwaChakonda. Chakonda iri pakati peShamva neMadziwa munzira yekuenda kuMadziwa. Mambo wekuno achinzi iye Bushu. Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nesapoti yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Dambudziko kana richinge rawira umwe wedu idambudziko rinenge rawira tose. So pano pamusha patiri pane dambudziko riripo randoda kuti tinge tinoshare nemi kune vanenge vanzwa kusundwa pamwoyo yavo, makasununguka kunge muri munotibata tobatsirana. Pamusha patiri panapa pane mudzimai anonzi iye Dadirai Nyashure ane makore 36 ekuberekwa. Ane dambudziko raakawirwa naro rakazomusiya agere pamusha panapa pamwe chete nevana vake 6. Mudzimai uyu anotoitawo zvekurarama nehwaku mukwaku. So toda kuti timbotaura naye timbonzwawo nyaya yake tione kuti angabatsirike sei. Aiwa, handei munozvinzwira. Tisvike upana. Svikai zvenyu titambire. Titambire. Gara zvenyu nepane chepapa. Ere. Eska. Gara zvenyu nechepapa. Haiwa musatendei. Hello, esaskana nako mana. Muri bo. Makadii tinofara makasimbere iripo tinotenda kwakadii kunobviwa kuri nani amenopariseiwo panapa pari nani zvapo kadidi mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Zita rangu rekuberekwa ndonzi Dadirai Nyashure. Alright. Ndine 36 years. Alright. Chokwadi. Mungada kuti zivisawo zvakare kuti dambudziko rakakuwirai. Tiri kuona makagara nevana. Mune vana vangani panapa? Ndine 6. Vana 6. Chokwadi. Inda mukutoona imba yenyu tikabva tati batikana tichiona vana vachitamba tikatobvunzawo kuti panogara vanhu here apo sikanza pamusha. Mungada kuti zivisawo kuti dambudziko rakakuwirai dambudziko rei? Dambudziko randinaro panapa nderekuti ndiri munhu akashaikirwa nemurume. Alright. Saka murume wangu ashaya ndakasirwa vana vandikasirwa vana vacho ndiwa va 6. Alright. Saka magariro yacho yandiri kuita ndekungotambura tambura vana kuti vadye ndototambudzika. Vana kuti vapfeke kutambura zvekudya zvacho kutambudzika plus panze ndikurara panze nemhuri. Saka ndonyaya iripo. Ngatoda kuti timbobata nyaya yenyu mbichana. Murume wenyu kumusha kwake ndekupi? Hakuna here hama dziriko dzekuti dzinogona kubatsirai nevana venyu? Hakutori hama dzake kuvako dziripo pane mbiri but atitaudzane nekuda kwokuti anzi ndakaramba nhaka atitoonani. Ani makaramba kugarwa nhaka pakashaika murume wenyu? Chokwadi. Saka kumusha kwawo ndekupi murume wenyu? kuTanzania. Akabvawo Tanzania. Makaonana kupi naye? Takaonana muno Mabushu. Muno muMabushu? Chokwadi. Alright. Saka mobva mawirirana mukatanga mhuri yenyu? Chokwadi. Saka hama dzake idzi dziri kupi izvezvi? Dziri muno kana kuti dziri kuTanzania? Inini zvehama dzake zvangu ndingakunyeperei kuti ndizoti dziri kupi so far, but so far ndoziva 2 vanogara kunoku ndovandoziva ndovandiri kuti handitotaudzane navo vacho. Varume kana kuti vakadzi? Vanhurume. Saka ndo vaida kugarai nhaka? Chokwadi. Mobva maramba? Chokwadi. Saka zvadaro kokwenyuwo imimi kwamakazvarwa ndekupi? Ndakazvarwa kuDomboshawa. Alright. So hamuna kukwanisa here kudzokera kumba nevana kuti munobatsirwa kumba? Handinokwanisa kuda kudzokera nekuda kwokuti inini handina vabereki vakakwana. Alright. Zvandisina vabereki vakakwana, baba vangu munhu ati kurei plus vane imwewo mhuri iri ikoko. Saka nyatsozvona kuti kunyangwe ndakaenda ikoko hakuna hewope vanokwanisa kundibatsira nayo nekuda kwokuti munhu ati kurei. Saka ndakangoti rega ndichingozvigarira pape ndichingozvigarirawo pano. Saka munorarama sei naimi nevana? Vana vari kuenda kuchikoro here? 6 panapa ndiri kuona 4. Umwe wachona ndepo uye akashamwari yavazoti muresa vamwe 2 varipi? Mumwe wachona mukomana abuda Nsumbozo kwaaenda. Mumwe wacho aenda kumusoro. Alright. Saka muri kuvachengeta sei vana?
kuchengeta vana ndikuitawo zvekuchengetawo zvimwe zveshe zvekuti ndinopiwawo chikafu, kana ingave kapu yehupfu, kana ingave pureti yehupfu, kana ingave sauti teaspoon, kana ungave tablespoon, zvandakwanisa kuwana panguva iyoyo ndozvandoraramisa nazvo zvekungopiwawo nevavakidzani. Tofa mazuva yaperayo zvekutoti ndakatomboti ndashayisisa pekubata, ndofunga ndakaita wiki rese ndisina kana chekubata. Asi mwoyo wandikafunga panguva idzodzo ndikatongofunga kuti Mwari ndibatsirei ndipinde mutara ndikwanise kunhongawo dhola, ndanhonga dhola ndonotenga mushonga wemakonzo, ndoya ndobikira vana chikafu, ndovaisira mushonga wemakonzo, vana vofa zvavo. Ndokwanisa kuti pamwe zvingandiitire mushe. Ndopfungwa dzandikambofunga kuti ndodya hangu mushonga wemakonzo nevana tofa zvedu. Nekuda kwokuti upenyu chaiwo gumbeze ndinodhonzerana nevana, saka pakatoipa. Saka hapana vamwe wakambouya here kuzoda kubatsiraiwo panapa? Vanhu vacho vanongotaura nemuromo kuti tichazouya tozokubatsirai nezvakati, tichizouya tizokubatsirai nezvakati, saka handina kana wandiri kutomboona kana wani. Kubvawo vanhu vacho vachitaurawo, handina kana wani wandiri kutomboona ari kuuya achindibatsira. Saka zvamungatiwo izvi munoda ndezvipiwo zvekuti mubatsirikane nazvo? Hai, ndakatongowana kurarama nemhuri nekuti ndiwanewo kugara pakanaka, pekuti ndikwanisewo kurarama ndichigarawo pakanaka nemhuri dzangu, ndichiraramawo zvekuratidzika kuti pane munhu aripo. Saka chikafu, magumbeze, hembe dzevana, munazvo here chikafu chekutoti mudye? Handitorina kana chandinacho. Handitorina, ndakasatoenda kumarikicho, handitorina kana chandinacho. Ndakasatoenda kunokorokoza kwachona mani kwakunetsera pakuti hakusisina kana chirimo, kana murukova macho hamuna kana chinhu. Zvakaoma. So muri eZimbabwe mune foni here yamuinayo yekuti vangada kukufonerai munogona kubatwa pafoni? Foni handina. Hamuna foni? Handina foni, asi ndogona kuzotsvagawo nhamba dzevamwewo vavakidzana. Chokwadi saivava veipapa. Alright, saka hama dzangu ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa. Vana ava pane vamwe tu vasipo, handiti vakuru. Mhuri zvinhu zvakaoma pamusha panapa. Ndofunga muri ngozvionera tatora mavhidhiyosi pese pavanorara nezviri mumba, zviri panze, chimiro chiri panapa muri kuchiona. Alright, sorry shamwari yangu, sorry. So chimiro chiri panapa muri machiona. Kune vanodawo kubatsira hanzvadzi yedu iri panapa nekukasika, nekuti vana havana magumbezi ezvozvi tiri muchando muwinter munomu muna July watichangopinda. Havana kana ndofunga muri kuona kana majuzi, vana havana kana majuzi. Tiri kutotiwo hama dzangu dai tabatsirana angava munin'ina wenyu, ingava hanzvadzi, mwana, ngatibatsiranei nawo kuti mhuri inge iri inochengetwa zviri nani. So vese vakasununguka kunge vari vanoda kubatsirana nawo, tibateiwo nekukasika panhamba dziri pascreen. Mukatibata panhamba idzodzo toronga kuti tingauya kuzovabatsira rini. Aiwa, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi. Tinotenda. Aiwa, tinotenda. So mhuri yeZimbabwe tibatei panhamba kune vanoda kubatsirana navanzvadzi vedu vari panapa kuti tinge tiri tinobatsirana nawo kuchengeta mhuri. From Uncle Saint Scientific for now, tichiti much love.